Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare neimwe episode. Only 5 days to Christmas. Muchiri kumabasa here. Regedzai tipa tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti mundipostere nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndakanyora mazita ehama dzangu dzose idzo dzandainge ndichida, dzandinoda kuti dzinge dzichizofa, but vachatanga kufa kutanga mugore ra2027. Saka apa ndiri kunamata kuti dai pakasawana anofa kuzonosvika tapinda mugore ra2027, nekuti ndakanzi kana kuri kunzi serino gore ndototenda Mwari kuti rapera. Ndainge ndakanzi kana pakawana anofa muri mugore rino ra2025 ratava kutoda kutobuda mariri, kana painge pawana anenge afa, ndaizopenga kwe10 years. Kana kuri kunzi pakazowana mumwe zvekare anozofa gore ra2026, dzinenge dzatova 20 years ndichipenga, nekuti ndo mhiko dzacho idzodzo. Saka kana ndikakwanisawo kupucha gore ra2026 tichingonoti tapinda mugore ra2027, mhiko iyo yekunzi ndinozopenga for 10 kana kuti 20 years inenge yava kusashanda. Ndakaromba, pandakaromba wainge uri musi wa18 December, mainge muri mugore ra2024. Ndaromba kudaro ndakabva ndachizoudzwa kuti midzimu yekumusha kwedu iri very powerful, yakasimba. Saka ndaifana kuti ndinge ndichizokokorodza hama dzangu dzose, then ndobva ndachizodziudza kuti ndainge ndichida kuti tinge tichiisa matombstone pamakuva ose awo ainge asina matombstone. Matombstone awa tichimaisa ainge achazogadzirwa nen'anga kuitira kuti dombo parinozonogadzikwa paguva kunenge kuri kutotsipika, tinenge tatsipika tose sevana vemudzinza. Saka mudzimu iwoyo unenge usisina simba rekuti unge uchizodzoka, nekuti unenge uchidzokera ani, nekuti tose sedzinza tinenge tagamuchira changu chikwambo. Tinenge tichiti ichi ndicho chatova chemudzimu chemudzinza rekwedu, midzimu yedu hatichaidi. Saka sekuru vakandibatsira vakati uchabata mari, wabata mari in the next 3 months uri kufanira kuti unge uchiita program, unge uchiona kuti hama dzako dzose dzaisirwa matombstone. Ndakataurawo nevanhu vakuru vemudzinza, ende ndo zvavanofarira izvozvo, kuziva kuti panenge painewo mwana anenge achifunga zvelevel iroro rekuti hama dzose dzakafa dzisina kudzoswa mumusha, uye zvekare vasina kuitwa manyaradzo vanofanira kuti vange vachizoitirwawo manyaradzo. Ndakataura nana bamunini avo vandinoziva kuti vanhu vanotevedzera nzira dzechivanhu ende vanoda mari. Saka ndakatanga ndapiwa umwe mushonga uyo wandainge ndichiisa pasi perurimi rwangu. Mushonga iwoyo ndiwo waindibatsira. Ndaiti kana kuri kunzi panenge paine munhu wandinenge ndichitaura naye, kana ndakaisa mushonga iwoyo pasi perurimi, zvose zvandinenge ndichimuudza kuti ndinoda kuti ange achiita ainge achizozviita. Ndikataura nana bamunini ndo vakatanga kuita maarrangements. Ndakabva ndachizopiwa munhu uyo ainge achazotigadzirira matombstone acho. Saka n'anga yangu yaipota ichiendako ichinogeza matombo iwawo nemishonga. Hama dzangu dzainge dzisingazvizivi. Saka matombstone akati aita ainge ari 5, then ndokubva tachizoenda kumusha tichinonoisa matombo. Taisa matombo kudaro, ndichibvako ndipo pandakabva ndachizonyora mazita, uye zvekare ndainge ndiine ivhu iro randakatora kumakuva. Saka ipapa pamukoma wangu munamato ndewekuti dai mugore ra2026 pavanhu avo vandakanyora dai pakasawana
anofa nekuti chandinenge ndaita hapana. Kupenga for 10 years, uchingopenga then after 10 years wanzi unongowana mari dzako dzakakumirira. Haye kupenga manje ndo isingaiti. Saka ndinongogara ndichingopfugama ndichinamata kuna Mwari ndichiti, Mwari Jehovha musiki wangu, inzwaiwo kuchema kwangu. Handisi kuda kupenga, ndikuda kuenjoya mari. Zvimari zvavapo but handisi mupfumi zvangu. I live a comfortable life. Handina kubasa kwandinoenda. Uye hanzi kana tikangoti tapucha gore ra 2026 ndopa ndichatanga kuita mari, uye zvekare ndichatoita mbinga inenge ichitozivikanwa nemunhu wose. When you post my story muzondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Zvikonzero zvakandikonzeresa kuti ndinge ndichizoromba ndini ndinozviziva. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndide mazita ehama idzo dzandakanyora pasi. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story kana muchida, kana muine zvibhebhi izvo zvamunoziva kuti zvinenge zviri zvimatop soup, zvinenge zvichida mapictures angu, munokwanisa kuzvipa. Kana kuti munotanga mandipa link to the profile, ndotanga ndambovhiwa. Handidi vanenge vakaloka maprofile. Ndinodawo munhu wekuti ndinotanga ndamboona mapictures ake. Ndiri kutsvaka munhu wekudya naye mari December. I am a man, ndinogara muno muJoburg ndauyawo nesecret yangu. I am in my late 30s. Vanhu vazhinji vanofungidzira kuti nditori nemari zvekutodaro. They think kuti I have made it because ndine chitupa chemunomu muSouth Africa. Handisati ndakambotaura nyaya iyi, handisati ndakambotaura nezvazvo. They are wrong. Chitupa ichi ndakachiwana mushure mekunge ndabatawo chimwe chimoko ndikachibata ball, ende ndakamuita ball zvekuti akabvuma kuroorwa neni kunyange ndainge ndisina chandainge ndiinacho. She goes crazy about it. She is one of my craziest baby mama. Kana akandiona ndiine umwe mukadzi anoti iye akatanga kufunga zvandaimuita nezvandinomuita pabonde, she goes berserk. And she is married, by the way. Anotombopota achuya kumba kwangu for my sleepover. That is a story for another day. Kugona kushandisa chombo kunokwanisa kutokubatsira. Isu sevarume takatozvarwa tiine maassets edu ekuti kana ukagona kumashandisa unokwanisa kutongogara zvako uchitongochengetewa nevanhukadzi. But the story that I have for you today is izvo zvandinoita every December. When I go home, I look like someone that is very successful. And izvezvi ndinenge ndichito blinga nenew iPhone. But kutaura chokwadi, iPhone ifoni iyo yandakatonotora nechikwereti, haisi foni yandakatenga cash. Saka vasingazivi kuti muSouth Africa zvinhu zvinombofamba sei, vanenge vachitofungidzira kutoti mukomana ane mari, mukomana anotopisa zvekutodaro. Apa kana ndikaenda kumba ndinenge ndiine kana maiPhone 4 kana kuti 5 panguva imwe chete, zvekuti tuzvimoko twekuZimbabwe ndinoita twekudya mahara tuchifungidzira kuti tunenge twabata mbinga. Sometimes ndinoenda nendege, sometimes I drive, plus nekuda kwekuti ndinongozviita mbinga, so vanhu vanenge vatori willing kutongondishandira mahara, plus vamwe vacho ndinokwanisa kungovapa, ingava iri BMW, Mercedes kana kuti Range Rover, even a Fortuner, ndokuudza kuti chindidrivirawo motikari yangu tozonosangana kuHarare. So this person handizomupe mari, ndinongomuudza kuti handiti unenge uine motikari, unozvidirira fuel, my expenses ose, which means kuti motikari yangu ndinonosangana nayo
kuHarare ndisina kana cent randinenge ndambobhadhara maborder cost and everything nefuel. Zvekare pakudzoka ndinongotsvaka futi rimwe dinga rinofarira bling bling ndotomuudza kuti ndiri motikari yangu yandoda kuti inge ichizoenda kuJoburg, so I'm too busy, I can't drive. Izvo ndinenge ndatobhuka flight ticket rekuti ndinge ndichidzoka kunoku kuSouth Africa. Saka wandinenge ndabhilivhisa nekudawo kwekuti munhu anenge achida flamboka kuti ndiri kufamba neBMW kana kuti Mercedes kana kuti Range Rover, then munhu anobva achizokava macost, motikari yangu yotodzoka paya. It is not even my car sometimes, dzinenge dzitoriwo motikari dzemabhebhi angu because ndinodanana nevana vevanhu vane mari. So I am a broke guy. I don't really own anything. I don't own a car. The house that I stay in, it is not even mine. Kunyangwe phone chaiyo yandirotoshandisa ndeyechikwereti. So most of the people, they just see the outside appearance. Vekuti dai taida social media tingadai tichita kufaka vanhu pressure, but social media is far from us. So most of what people see is rented, borrowed, or sponsored by women. I'm very active ku Instagram. I'm living here in Joburg, and dzimwe nguva tinomboita forex trading, and dzimwe nguva tinenge tichingotenderera tirimo muzviraundi umu tichingotsvaka mari nemabhebhi. I have 7 children. Ndine vana 7. Vana vangu vose ava ndakavaitira muno mumujoni with 4 South African women. I don't even take care of them because ndinoziva kuti kana ndikangogutsa mababy mama angu, a woman kana ukanyatsokumugutsa mari anenge asina kana basa nayo. Plus vanonetsa ndeava mageto vekuma suburbs, they really do not care that much. So the truth is that I'm just a baby daddy who is broke, anotochengetwa. Ukaona mukadzi muSouth African ava kukuchengeta, iziva kuti unogona basa. So this is my secret, and ndinotonzwirawo tsitsi tumwe tuvakadzi twenzara tunoti kana kuri kunzi ndikakanyenga, maybe kanenge katori married, kanenge kava kutoda kutosiya musha, simply because you are dating a hustler. Wava kutofunga kutoramba murume wako, munotambura mainana. Some of us, we are just hustlers, tinongogona chete basa, and kugona ndinogona. I have countless women that are fighting for me, that fight for me, and the majority, they are South African women. Vakadzi vemu South Africa, they don't fight for men, but inini vanondirwira zvekutodaro. Ivava vamunoti mabadi women ndivo vanotondirwira, and the cash vanenge vaine mari, not tumahuri twenzara. Ndinotengerwa phone nemukadzi, kubhadharirwa rent, kutotengerwa maflight tickets, kutengerwa zvokudya. Changu chete chandinongoita ndechekuti ndinongobuda pagedhi ndichienda kunocollecta Mr. D. That is all that I do, and most of these cars, they belong kuma sugar mamas angu au andinofambidzana now. One car belong to a woman in Sandton, another one to a woman in Midrand, then the other rental, another Range Rover. That one is expensive, it is on rental, and that woman, she believes kuti we are building a future together. Nditoriko bora ngoma zvangu mukoma. When I go to Zim, I coordinate everything carefully. I book my rentals angu in advance. I get my women to buy me new clothes on credit. I borrow luggage so that it looks full, and most of the times ndinongoenda ne flight, and I don't even help anyone. Asi ndinongoita ma promises kana ndikasvika kumba kumusha zvazukuru techingoti gore rinotevera ndoda kukuendesa kuboarding school iwewe, uye zvekare nevamwe vanhu vekuma areas, vamwe vacho ndinotovasakurisa padheni pevabereki vangu vachifungidzira kuti munhu uyu imbinga, chandingangokuitira kukutengera doro cash. Hakusi kunzi ndakaomera, but padinge pasitomborina kana mari. Nerimwe zuva amai vangu vakaseka, vakaona kuti ndainge ndingori
ne25 rand chaiyo yandainge ndiinayo muwallet. Vakangoseka vakati zvamunofamba nemotikari dzinodhura kudai musina kana send, mushure mekunge ndavakumbira mari yekuti ndinge ndichidira fuel motikari. Vakanditi unonyepa iwe, you are lying to me. Ndikati mama handina kana send. Ndakabva ndavapa wallet, ndopa vakaona kuti mainge muine 25 rand ndiyo yega yandainge ndiinayo kubva nayo muSouth Africa kutokwira ndege une 25 rand. It is just that vamwe vedu tirima smooth talkers and ndinogona manje kutaura, and I don't know, maybe ndakatemererwa nyora dzekudiwa nevanhukadzi, because it is not even normal. Madirwo acho andinoitwa nevanhu, it is not normal at all. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu hanzi I am a hustler. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Vamwe vangu vainge vasingandidi ndokuzotanga kuroya kwandakaita, and I hope kuti confession yangu ichabatsirawo vamwe vanhu. When you post my story muzondizivisawo. Izvi ndo zvakaitika mukoma nashi. Ndakaroorwa nemurume wangu, takasangana munomu munyika yavatorwa inova iri South Africa. Saka ndainge ndavawo nemakore akati wandei ndichitsvakawo murume anondida, but then ndainge ndichingosangana nematsotsi chete. It then happened kuti ndakabva ndachizosangana nemurume wangu, and I immediately fell in love with him. Zvadaro ndokubva tachizoti taenda kumba after taita mwana mumwe chete. I then saw kuti amai vake, she really did not even love me at all, because vainge vaine umwe musikana uyo wavainge vachitarisira kuti ndiye aifanira kuti ange achizoroorwa nemwana wavo, because she was best friends naamai vacho. Saka vaida kuti shamwari yavo inge ichizoroodza mwana kwavari. Takabva tachizotanga kunetsana, tainetsana zvisingaiti mukoma almost on a daily basis. Navamwene vangu vachingonditsvakira tunyaya, always vaigara vachingonditsvakira tunyaya. Saka ndainge ndichingonyarara, asi dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakateerera apo murume wangu paakati tomboenda kwenyu, but ndainge ndisingadi kuti tinge tichienda kumba ndiine depression yandainge ndiinayo. Ndikati ndoda kumbozorora kwemazuva mashoma. So ipapo ndo pandakabva ndachizotanga kuwirirana nevamwe gogo vepa next door. Ndakange ndatumwa kuti ndinge ndichienda kunotora bhara. Saka vakangotanga kungotaura neni, she was so friendly. Vakabva vachizoti vainge vachizviziva kuti ndainge ndichishungurudzwa navamwene vangu. Vakati kana uchida tinokwanisa kuita ma friends. Ndikati it is okay. Ndobva ndangoti hapana chakaipa, tinokwanisa kuita ma friends. Handina kunge ndakaziva kuti friendship wavainge vachitaura nezvavo vainge vachireva kuti tainge tichazotanga kuroya tiri tose. Mukoma, dai ndakaziva handaimbobvuma. So what then happened was that ndakatanga kuvarota gogo ivavo that very same day. Vakatoya kwandiri vakati muzukuru wangu uri sei, ndinozviziva kuti uri kutambudzwa navamwene vako, but ndine zvandakakubatira pano, ndoda kuti ndinge ndichikupa, ndozvichakubatsira kuti usazonetswa zvekare navamwene vako. Vainge vaine minhenga iyo yavainge vakabata, handizivi kuti eva iri minhenga yeshiri yakaita sei. Saka ndakabva ndachizogamuchira minhenga iyoyo. Pandakagamuchira minhenga yacho ndakazviona ndainge nditori kumakuva. Zvakangoitika like 1 second kungobwaira ndikatoona kutoti kuzvandiri kumakuva ndokuzotoona kuti ndainge ndadzoka zvekare mumba. Handizivi kuti chii chakaitika, but vainge vatonditora vatondiendesa kumakuva. After ndabva mukurota hope idzodzo,
vamwene vangu vainge vava kuita sekunge vanonditya uye zvekare vakazondikumbira ruregerero. Zuva ratakasimuka tichiti tava kuenda kunoona vabereki vangu, vamwene vangu vakabva vachizodaidza vana vavo vose nemadzitete vatezvara vainge varipo vakazondikumbira ruregerero. Zvakatondishamisawo kuti kochii chiri kuitika. Saka tava kuda kusimuka kuko vepanext door vakauya ndokubva vachizondipa mari. Vakandipa 50 US vakati muzongofamba muchitenga madrink. Ndakaigamuchira mari iyoyo, even though murume wangu ainge atomboramba akati no gogo, aiwa kana mari yamuri kuda kutipa yakawandisa. Vakangoti kasa hana kukuudza here mukadzi wako kuti ane kabasa ako kaakandibatsira nako. Ndakatovhunduka because handina kana basa randakambovabatsira ini kunze kwekuti takangosangana rimwe zuva vachienda kumunda tikangotaura tose. Saka ndakabva ndangonyarara ini, handina zvakawanda zvandakataura, kwava kungogamuchira mari ndikaisa mubhegi. Ndakati ndichinoisa mari mubhegi, chakandishamisa mukoma ndechekuti ndakaona kuti mainge muine minhenga yeshiri iya iyo yandainge ndakarota. Zvakandivhundutsa ndikashamisika ndokubva ndangovhara handbag rangu. Ndakazoti ndavhura zvekare ndakaona kuti mainge musisina minhenga iya. Tichizosvika kuHarare ndainge ndava kungoramba ndichingorota hope idzodzo. Ndairota hope dzinotyisa uye zvekare ndainge ndichitopota ndichitovarota kugovaya. Vakazondifonera, handizivi kuti mafoni numbers angu vakamawana kupi. Ndokubva vanditi vainge vachida kuti vange vachiuya kuHarare vange vachizondipa munamato. Vakandiudza kuti vainge uri munamato wekudzikamisa murume wangu. Nekuda kwekuti taigara tichinetsana, ndakabva ndachizoti huyai gogo. Vakauya, ndakashamisika vachitonoka padome. This was the next day because ndainge ndisina kutombovapa madirections epamba pandainge ndichigara, but ndakatonzwa munhu ava kutonoka. Ndikati what is going on here? Ndokubva vachizondiudza kuti vainge vauya ende vainge vachida kutodzokera that very same day. Vakati vainge vachida kundibatsira murume wangu asipo. Ndokubva tachizovaka munamato, but vainge vachisanganisa nemishonga. Kwava kubva vachizonditi ndige ndichigeza nawo kwemazuva 11. Kubva ipapo murume wangu iye akabva achizova ari pasi petsoka dzangu. Ndini ndinotonga dzinza rose, ndinoita zvandinonzwa kuda ende vanhu vanotonzwa kubva kwandiri. Kana ndikati no, izvi zvamaronga handisi kuzvifarira, vanhu vanotoita zvandinenge ndavaudza kuti vange vachiita. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. When you post muzondizivisawo, ndichazotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Izvi tinozviita each and every Christmas musi wa 25 tinenge tatotenga mbudzi dzedu 3. Tinotenga mbudzi dze black, then kana tatenga mbudzi dzedu idzodzo dzinofanira kuti dzinge dzichiita mazuva 2 dzisina kudya kana kunwa kana mvura. Mbudzi idzi tinodzitenga uri musi wa 22 kana kuti 23, saka 23, 24 tozodziuraya uri musi wa 25. Mumuri tiri vanhu vane mari yakawandisa mukoma, uye zvekare inini nditori nebusiness, ndine bhazi rangu iro rinotoendawo kuBotswana. Saka kuti tinge tichikwanisa kuramba tichiita mari uye zvekare tiine mari yatiinayo, panotoshanda mbenjeri. Sekuru vedu vainge vari n'anga, vakabva kuMalawi vakatanga kushanda mumaprazi muno muZimbabwe. Saka vakabva nembinjiri dzavo
kuMalawi ikoko. Saka mbudzi idzi dzinofanira kuti dzinge dzichisungirirwa pamuti dzoita mazuva dzisingadyi. Kana nguva yacho yakwana zvinozviita zvega. Izvi zvinowanzokuitika huri husiku musi wa 25. Zvinowanzokuitika dzingava dziri kuma6 kana kuti zvikanonoka kuma9. Saka pane zvimwe zvinhu zvinouya, but zvinhu izvi zvinobuda muvhu. Handikwanisi kuzvirondedzera kuti zvinhu zvakaita sei because munhu haangambozvinzwisisi. Zvinenge zvakaita kunge zvivanhu but zvichiita kunge makonzo. Zvinobuda muvhu. Kana zvabuda muvhu, mbudzi dzinototanga kutochema. Kana dzatanga kuchema tinenge tava kutozviziva kuti zvava kuda kuitika. Tinobva tatoenda pamuti apo patinenge takasungirira mbudzi dzedu, then tinobva tatogara pasi, asi tinenge takagara pamatehwe. Umwe noumwe anenge aine dehwe rake. Unobva wawaridza matehwe awa ndiwo atinoshandisa mumabusinesses. Patori nedehwe iro rinotogara muofisi mangu. Saka matehwe iwawo ndiwo awo anoita kuti tinge tichiita mari. Saka tinomirira kusvika zvinhu zviya zvasvika zvinotanga kudya mbudzi takatotarisa. Unenge uchitoona kutoti kumbudzi yatodyiwa ka haisisina gumbo. Ende mbudzi idzi dzinofa kurwadza nekuti dzinofa dzichidyiwa dziri mhenyu. Dzinodyiwa kusvika dzapera. Mangwana acho makuseni munozongoona paine ropa, panenge pasina kana mabhonzo, pasina kana anything chinenge chasara. Nenyanga dzinotodyiwa kana zvapedza kudya. Ende zvinhu izvi zvinoitika in less than an hour. Mbudzi 3 dzinenge dzatodyiwa. Kana zvapedza kudaro, kana kwangosara mabhonzo, ndipo patinozotora doro iri rinotanga kubikwa musi wa 12. Even though ndichigara kuSouth Africa, but tichinoti musi wa 10 tinopa vazukuru mari yekuti vange vachienda kuZimbabwe. Vazukuru ava vanofanira kuti by 12 vange vatova paground. Doro rava kutobikwa. Rinobikwa musi wa 12 iwoyo, then robva rangosiiwa rinenge riri muhozi yainge iri yasekuru vedu. Ndimo mavaichengeta zvinhu zvavo. Saka kubva musi wa 12 kunosvika musi wa 25 doro iroro rinenge riri mudhamu, riri mumba ratinozonwa, uye zhinji racho ndiro rinozonwiwa nezvinhu izvozvo. Tinodira po apo pazvinenge zvichidya mbudzi, todira then tobva takizopinda mumba. Usiku hwose tinenge tichinzwa vanhu vanenge vachitaura, vachinwa doro, vachifara vari panze. Hanzi mweya yezvigure, hama dzedu dzekuMalawi dzinenge dzauya kuzopembera nekupedzisa mabhonzo pachitambwa mweya yevafi ichinwa doro. Saka zvigure izvozvo ndo zvinotibetsera futi mumabusinesses. Bhazi rangu haufi wakariwana richinzi rastaka, uye zvekare handifi ndakastaka in business. Zvinhu zvangu zvinenge zvichingofamba negwara rakanaka, pasitomborina kana any problem at all. Ndiyo secret yangu mukoma. When you post muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Yo pakaipa ya mahwani. Ndo pamunozongoona vanhu vari very successful in business. Izvo vane zvavanoita. Hanzi izvi tinozviita musi wa 25 each and every year. Ndo miko dzavo idzodzo dzedzinza, miko dzavanotevedzera sedzinza. Hanzi pane zvinhu zvinobuda muvhu. Zvinhu izvozvo hanzi zvakaita kunge makonzo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.